Makadi muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita pane chino chirongwa The Verdict is Yours, apo patinokuinzirai matare echivanhu akasiyana siyana kubva kunzvimbo dzakasiyana siyana. Rangu zita ndinoitwa Kundai Chitate. Mumasvondo mashoma apfuura takange tiri kudare raChief BUSHU uko kwaive nenyaya yemukadzi ainyunyuta mudare kuti murume wake haasi kumugutsa pabonde, ari kungoti akaita 1 round obva azvambarara zvake. Regai tipinde mudare tinzwe zvizere kuti sei murume uyu asiri kupa mukadzi wake bonde. I'm sorry. Chikonzero ndechekuti anondituka wakaomarara. Pandinogara patownship. Anoti kana vabata kundituka vanondidzura A to Z. Tukirwa nyadzi. Nyadzi ndeitukirwa muenzaniso. Takatukirwa chekutanga, takatukirwa baba wavo, vakauya vachiti kwatoda kuenda kunhamo. Saka ndikumbiro $5. Vanatora $5 yeye vandavapa. Ndavapa $5 yeye, vakaenda zvishua vakadzoka. Vadzoka. Wakutaurwa nevamwewo kwashamba akandibatsira pandienda kunhamo akanipa mari kuti ndiise kunhamo. Saka ivo manje vakazvinzwa. Ivo vanoti nababa wangu hatiwirirani, handiti kuona chaunopa baba wangu. Baba wangu inini havadese anenge akandifarire kubva udiki hwese. Hapana kana school fees havaibvisi. Saka iwewe handiti kuona kuti uchivapa mari. Saka inini ndakazviona kuti inini pandakaenda kunoroora ndakanzi ava ndio baba, ava ndio amai. Avanotora ningire avana kunzi aiwa avasiwo. 2 madzimai amba anoti takanetsana mumba, andi vanotora mari voviga mapepa eshopu vanoviga zvese vanoita se vaita izvozvo. Handiti tapotauya chichi 3 vanondirowa. Kurova kwandinoedza kutaura kwekuti kuti tinoti tanetsana. Handiti kutana zvatanetsana akotanga kundituka. Handiti kwenini ndobva ndashatirwa. Ava ndini rekodi taura kakusekera anotuka kuti zvafanira kuti ainonzi hapana ningira hapana zvauri uri kuronga
Mumba mule. Mumba singaita. Kumana Mumba. Sure. Sure. Kana akabuda kwa mumbe ndamuni murerenesi nomshizira ure keta momoda kwanza kunasa mwana azvijanja kuti murume uyu rekodhi akatangokera pakati chakaita kuti vanditendere kuti wazonditora pese pavandichidetsana pese apa vaisatora chiri kuitika ndechekuti murume wangu asi kubuda pachino murume wangu ndiye akatanga kunditi iwewe buda pana mushure mekunge inini ndinomubata kakawanda mameseji imwe zvatofeya mumba chaimo funga tikambotongwa kwasabhuku kumubhedhi yekumagrasi mumba zvakamboramba ndakati tifambei ndakagara dzinenge 4-5 months tifambei aiti zvonizvo ari kurwadziwa ndiye achafamba inini kwangu hazvisi kuita kwauri kune kwazviri kudi kwazviri kudi nomuromo waindii saka kana nanhasi panyaya yekunetsa murume wangu anoita chipambi wangu achindidzimbe pamwe murume anenge achida kuroora anokwanisa kuroora 5 chinodzimbawo but murume varume vane kodzero kuroora vakadzi kana 15 kana 5 ndozvandoona plus ndiri mudzidzi ndozvatinonzwa but wozongwanisa neeji yako unokubatikana vanyadzidzisa kuti kwabika kuti anechitendo chavo iyo chava mukadzi anokukunda unzizirewo una wakadzi wangani una 1 year unoita chipiri pakuti tinoda kugadzisa chikwidza musoro aiwa changamire umbezera arisifugika indami mukona apa pakuti anzi rekodhi yakatangira pakati ipapa pakuti azotuka kudai so inayo kuti avandituka nenawo yekuti iwewe unowirirana nababa wangu andini ndakati chekuita apasisina rege ndinyarare because kwekunoitaura nyaya yachoka akusisina rege ndinyarare ndimomba mukana ambonyatsoona kuti zvari kuita izvi zvine musoro here kana kuti hazvina musoro saka aona kuti munhu anyarara manje ndo pakatanga kutanga kunditi hanzi anenge kana usingadidi ibva panapa enda kugara kwamai vako handii avadaro musi wa 13 vakanditi buda muno zveshuwa azviwa mumba hamuna kurarika inzi buda andidonzi wakola buda zveshuwa ndakabuda kondakaudza wama next door ndati andati muri kuona nyaya idzi padzasvika madzimai angu avanditi buda vachindizunguza vachigwididzira vanoda kuti ndisvike pekuti ndivarove kana ndavarova wazotanga kuwana mhosva inini wendabuda zveshuwa ndakarara pasi ndogara pashopu yangu ko izvozvo zvacho zvakagadziriswa vakatanga kuzviita zvino unozviendera mubereki aya pamusoro kugadziriswa ka zvakutoda kuti pamwe andogadzirisa wacho andogara aripo achiswera aripo bcause pandakabhirira changamira naimichangamire pa 5 years handizvo atoti tomboti pamwedzi pane 30 days komakaita kana kuti 18 dzonge muchinetsana dzimwe dzacho ndidzo dzamunenge muchiwirirana zvinofamba zvakanaka ndoitwa muranda ndopokoterwa izi buda panapa uende kunogara kwamai yako panapa ningira apa chongwe
aniwe kwa magubi tati shamwari bonzo oyo tati zvono akataurwa namambo kunzi zvakadai nezvakadai zvazidiwa kutakatombobva kuna nasekuru tabva kuna nasekuru pataenda kwasabuku Yowana yeso. Tisha. Unaona sisi. Tisadomo. Tantina musa taurisa domo. Nyaya ndakambodza kutaura murume kuti dai zvaiedza kuti wapana nechance umboona kuti zvinonga zvakadaro murume ari kuti ndatambura chamunoda kuti muzonzwa kuti ndafa here saka ndikati zvakwauri kumbezi kuti ari kufuga kana kuita sei wai pandinozodzoka kuti kumuzukuru wangu kutadzirwa vazukuru wangu wese ndaiti umuzukuru dai fanira kunge kana uya ari kutadzirwa uya aifanira kuuya pandiri koripota uyu ndowandinyakutina saka muzukuru wangu haasi kuuya ndozonzwa nzoenda nekuku waenda nekuku zvokuti kana kuuya kudari uyu muzukuru ndaari kuudza kuti ndozvandikazoita ndikatokuenderei iwe usati wandidi vandikuzidzawo ndambogara pano saka ndikati hapasina chimwe chandichagona kuita ndakuoteera ikoko kundoteerera zvinhu zvii zvakamira sei ndokubvira imimi sadombo muchitora vabhavira vachigara navo pasi tida kuvakaimba wamakaona imimi kuti anonyanya ndoupi tinoti kana tichitarisa akwira dare anozviti kusaidi kwamukurichi right muzukuru hasati adikwiriroa kuti isusu makateerera makateerera imi nokuti isusu tichingoteerera kunzwa kwataita ipapo vadidii yatotiradza kuti amai vani pamuromo saka isi tiri kuti imimi wosasekuru pamwe tiri kuti pamwe ndozvozuva irori chete tikuti weimimi panguva yamunombovatora muchigara navo pasi semhuri yenyu wamunonyatsonzwa kuti uyu anonyanya ndikanyeka kuti vati vamboya kwandiri vanongouya murume kuparikoti tiregaiti ngobvumamwewe vhidhiyo yaverengwa panapa mazwi anga achipinda mundenye muchitikuda mugeta muchikwamba kuita sesese kodai muri manga kuti zigeta kuti panapa usikakadzi kakakwana maitudii aiwapindura maitudii achikutuka ifanira kutuka kwamanga muchita imimi mainzwa sei muchitukwa nomurume kuda shopina isi yako indakaivako ndimashoko amanga achiverekota atisinzwa hazvina kunaka izvo saka mwanzi kuti darira kutaura kuti munenge munhu pamuromo uye futi anochikakamireko hagoni kutaura zvakanaka muchimubata chete muchimubvunza achisunga zvake achinorara panze iwewe ndinofanira kunorara panze uye achirara mumba nokuti ndiye akakutora but unosimba rokuti murume wako akakuroora arare panze asi uri kunoda murume ndiwandawa nomutonga zvinodarire kuti endai munogara zvakanaka sekuti vari kuti hamusati mamboyaona kwamunhu amaendeswa nomurume mangamboenda kuda sekuti murume ari kuitesa 1 2 3 4 5 mangamboenda ibvunzo imunamai sei maifuna kuti kuneswa murume nomurume zvinopera sei kwadombo kwacho wakamboenda adzimbwa ndiye anoendotaura asingadzimbwe anoti zvamu zvirichi ndati inzwa akasisi kana murume achikushungurudza iwe ndiwe unofanira kutsvaga vanobatsira kuti naime yamundionewo zvandiri kuitwa nechi nomurume but iye zvinozvi murume uye mani ndiye akutoenda kunotsvaga rubatsiro kuvanhu kuti ndibatsiriwe munzwe zvandiri kuitwa nechi nemukadzi ndizvozve ndizvozve here imimi hamusi kunotsvaga vanhu nokuti kusaidi rokwenyu ri right isi kana takatarisa kuti saidi kwenyu kuri right hamuna chikudzimba tisatsvaga vanhu pakugarisana kwedu pane ndenchiti ndichagadzisa endai kuvadzidzi kwamataura kwedu makambotorowero mumwe chete wamunobatanayo kuti asikana
ini kumba kwangu kunyanya anozamani achiakuru madzimai vaya vanopiwa svikara mucheche makambovasheedzawo kuti haimuoni zvikumba kwangu nangana ino mubvunzo wangu wandabvunza makambovasheedza nehungu kwete kuratidza kuti kusaidi kwenyu kuichii mainoanzvazi ko makanakurwa muzimbere mozo amudai hamusi kunakura kuratidza kuti right unomatara kuti muruva pachena saka zvinhu zvaizviri right uyo ari panambe nzombo engapeda kuchema munhu anoratidzwa namangu chete asi hamusi vai matimi murumoyo akukunyangirai handizvozvo akukunyangirai kuti murumoyo kubva tambobva kutongwa kudaro panzi nyaya yakanzi yapera zveshuwa nyaya yapera ndii akauya akati mudzimai wangu sori nandakakukwirira chidari inini nyaya yekuitika ndeyekudai so chokwadi ndechekuti mudzimai wangu kumba kuenda hausi kudiwa zvikuru sei mukoma wangu ende zveshuwa ndikamboda kuzviramba asi patikatongwa nyaya yedare mukoma wavo naamai guru vaiva pamberi vakati uchazviona uchabva chete padare uchabva chete amai wasvika pakundudza shona yasinonzwisei kuti ndinokushanikidza pamakumbo pangu zvadaro vayananisi vakabva vati hatidaro mwana chichini bva ndanziwo iwewe usadaro bva ndanzi chikumbira bangu kuna amai guru regerwa kuratidza pane chigungu nani newe ndobva ndavakumbira nyayanga yapera chibva ipapo tichienda kumba ndichingosvika amai guru vakabva wasvika futi watenga kundituka kuti wo wabudirira kudare kwataenda ukufungoti wakangwara haiwa sara uite se sara ugare zvadaro kubva ndasiyana nazvo rimwe zuva ndiri kubva kwandai mukadzi mabamukuru vangu koma ari munhu wauya munhu vamirira maresults zvadaro amai guru ava ndakati rimwe zuva kuti ndaibva kwandaibva ndaivanemunina wangu ndakadarika vari munda i3 vari pachikara mandati ana amai guru mundomo makadii wasimudza musoro vakandituka chakati chako chakazvinyadzi zvega zvega ndobva ndaenda kuma ndichichema masvika ndikati baba tasha ana amai guru andituka zvinoti handizochitadzo ndichii kana vanga vaneda kanini paipadare nga ndakanzi kupereregerero ndakavaita sei ndakavafumira murume wangu haana kana kukwanisa kudai ndofunga ndakachema kusvika ndazvinyaradza ndobva ndanyarara rimwe zuva amai guru wangu vakauya zuva ranga ratori wasvika ndobva wadedza murume wangu pasaidi ndakatosvikawo mhoresa nekuti vakatosanimhoresa vadedza murume wangu pasaidi voyo murume wangu akabhatiza amai guru akauya kuseri kwadaisvika uku wangu asviba bva wasvika bva wamira pamberi pangu vandatoita bvunzani laki kuseri kokwangu nemumwe murume munezidzo wake anogara paakatakishoperi vabva vasvika zvikanzikiwa usade kundijairawo zvinhu ndakakudza kuti chii ndakaudza kuti usanimhoresa wasenda meseji kumurume wangu chituka wakahaidha nhamo handinokwanisa kufunda nekuti vanga vakandipa warning kuti ndichakurova ende uchazviita sei uchazviona ndakabva ndatizwa namanya ndapinda mushopu ndobva wapinda bva ndavhura shopu yecho yakabatana nedhore bhedhi bva ndavhura dhore bhedhi bva ndapindamo bva wakubata dhore bva ndatiza kunze kwamba kusviba ndaenda kumwe kunonzi paamatika ndasvika ndati amai matika munozoiti nesonandiri pano pane zvandatiza kumba kwani kumba kwangu ndagaragara ndobva ndadzokera bva ndasvika ndichita zvekunyawaira bva ndahwanda kuseri kweshopu funga mwe mukadzi ndiye akandona bauya bva ndona chichema ava ndopa wakabva wasvika vabvunza shamwari yangu kunzi ko chiko tarisai matiza mukadzi ari kuti zvakati zvakati abva wati zvonizvo apa gawaindi vanovakumbira ruregerero kana vachisenda mameseji akati mameseji ayawo andiri kumasenda sei murume wangu akanditorera foni toti takanesana anonditorera foni mari zvese zvanga vachitaura zvikana shopu inotombogotswa mari yobve yaripo asi unomuda ndinomuda zvakadaro kuivana amai guru nabamukuru chii chaicho chaicho chimwe chete chaungabata kana zviviri zvaunoti izvi ndo zvavanondiendera pamusoro isi tinoita zvekurima takatanga zvekudiridzira maimai tatova gore rinorari chikuri chinodiridzira ndakazongona mwana wabamukuru wangu auya mukomana haasati aroora zvake vananzina baba mwana uyu auya pano ati tishande tese
tokuti tichimupa mari tichigara naye tichibikirana naye ndakati zvakaita se zvakanaka ndaudzwa pei yake ndati alright zveshuwa mwana ndakatanga kugara naye mwana uyu ndakapiwa mutemo wokuti aenda kubvawo mwana ndakapiwa mutemo wokuti kana iye asipo kutochimenisira sadza mubedroom make zvadaro ndakatanga ndichita zvino ndaiteedzera asi chaizondidzimba pamwana uyu ndaiti ndakanetsana nababa murume wangu takanetsana haadye sadza mumba ndinonyiwa mwana uyu aiti takanetsana aitotakazva chinetsana aive unogara pakaunda mushokumwe matikunetsana zvadaro aiti andimhoresa kusana nyaya ndiyani kokosi nyatsamba panapa kuisa lomu anopa ana maigronza mai mazita ndinoziva kuti pana mai mojeki mai lesi namai dewa zvekuti rekodhi yavaindituka mwezi wandakazorekodha ndakazvaramba ava vaiti vakazoya tiketi 3 ava vakanditiza ndikasara ndikazvirokera ma ndakatorekodha rekodhi yacho irimwe yakaituka anditaura kuti ndaona kunge vatovoda panyaya yavakaitauri apo ndaona kunge pane nyaya yekukuru ava vazopinza nyaya ndo vari kuda kupasa uyu mwana uyu ati kuti mwamunomurasire ndikati zvakadaro zvakuya kuti vakati achitakutsvagira konzero manje uyu ndisizina yakuti pamwe ngomurasire yake ana maiguru wana namainini vaovadzidzika sawana nina vaodathu vave kunokumana usofti wekukumana vapanichandatinotise kuchigaracho ane usofti wake wekuti kana angonosarasina seti kana bhizinesi roangonovakozokaisadza kungabva bhizinesi rokupamari pamukana inini ndinopedza kumuseva kana mutambo mukadzi ichechi yavo inyandikedzi anotora ndizvo ndochitendero chake ende kuti wakadari nechivanhu ndotese notendera kasi ndi kuti magariro auda kuti nemukadzi wako kana wauda kumuramba nhasi haukwanisa kumuramba ndoda kuti ndenge ndabata mbavha dzingedzo murume wangu ndiye akakwira dara but ameguru nabamukuru ndo vaitotaura netonge kumba kwedu ndetini ndakanzitaura vaibva vati kunyeka vabva vati manje ndini nokushamikidza pamakumbo angu vakuru vakauya kudaro ende vakabva vatuka vachiseka ende munovapa samoni samoni unobhadhara tinondoti vanhu vakura chivaka vakadziairapa mutamba yakusamano hashostiriri ndotunyaya yasitereka zoti iwo azvakwana avacho arikuenderana anenge achienderana nazvo sorry anotuka apa kusika varipaipapo kuti kufana kunze usimbo bonde rakakwana hongu aiwaka bhozi kwandiri rononge zviri bamborecho pakamboitika 4 months isingawani ndichinzi kune kwazviri tarwadziwa ndiyegafana tabva kudaro kuti kabva tatifambe ndikati murume dakuita sei ende zveshuwo tikasvika munhu akatibatsira akataura ndakanombowatuka akati baba makakwata ndesaka makadya zvisingadyiwe makagadzirwa kuti zvisaite kuna amai ndakana kuvatuka kana tasei ndakavaregerera but ezvinepamukuru kuti vakabvuma ina ndina kuda kuvapopotera kuti ndingavashungurudze kune zvinoita sei zvinowani but pari zvino manjeka vakangoti kawani zvakwana Thank you.
imwe mari wena hapana kwanakisa mari akopana mari yarakabvisa yauri kuti handi pana zvidhiri zvandinoita penini dhiri andinoita ndiri kurima pandotora kubva pa2000 akaenda kupi ndati inofana kuwedzera kana ichinge yakamuka inofana kukamuka with reason yakakamuka mari kunzi basa 600 mwekaenda kuti kuwedza kubatsira iyo mari ndeyako paningiriniye kuti akabata stand saka kutsikana kuti 600 iripo aya mari yakutaura iyoyo haisisiriyo kuzwa mubuda wakashandisa iyo wakashandisa imwe mari yandakavapa kuti achengete haisiriyo mari 750 pabuda 150 ka 600 iripo ndozvauri kutaura kutaura kwewewe wadya mari ini hapana mari yandadya ko ndakatenga stand kwewewe havasikuziva muno machakwanda stand tanga 2000 tikazoisa pasaidi stand 13 pavari kuti handisi kuziva 600 pachinayi ndanga ndakubati vakabhurotsa shoko panditi mabhuroina ndobva wabhurotsa ndobva wadha mapatsi emabhaini nefiwewo ndobva waisa mukarumu kamwe kanext katika nemwe munhu kuti muchinekitira vari kukira imwe mari yacho vari kuviga imwe pa600 ndakati ndokumbira munitengero drink vari kuti handina mari ndiri kuda kusipegesa handina mari saka imwe ndakashandisa 70 years nekutenga mateneti ndikatenga mateneti nechikafu ndakatora 70 years pandatenga zvinhu zvandiri kutaurira nezuro pandikauya kudare ndakavati baba mwana ndokumbirawo mari yetransport nemari yedare ndakangeni mari tukanzi toraiva mari yemunayo ndopandatora kuti imwe mari saka toti 600 minus 70 minus 45 nebhasi havachatendekawo mama wavo kusapezvekuiti asi ukuona zvamukuita izvi uyo anozida kwake uyaenda kwake kusina chinhu avaretupenyemiri tavarenguva uri chichaupi ndikuona hanzvadzi yangu pakutanga kwaita nyaya uyo ari kunzi anopopotera murume nenhau yekuti mukwasha akapa baba chava uyo ari kupopota chikonzero chikuita kuti uyo apopoti ndikuda kuchizivawo kuti sei arikupopotera kuti baba vake vakabatsirwa nemukwasha anopopota baba vedu nemusikana baba vangu vakauya vakakumbira mari ndinosara ndichituka
kana pandikapedzera pautaura kuti ndakapopota ndakarohwa pakatozobatwa nevanhu pamashops baba wangu achitaura kuti hongu mukwasha ukanipa $5 asi vakwasha riyapo vakabvisa mari yakadarika $5 ndipo ndikasara nchinzi urikuzviona kazvikuita baba wangu ndakarohwa kumwe here kwamakazienda kumba chomutanga kuti kuenda kunani ndakati baba kuti ndivatsure ndati kuna hanzvadzi dzangu kuna hanzvadzi dzangu ndakati mutsuwiwo baba vasaite zvikudai nekundidai because iwo kana vachitaura mazuva kutaura murume anotora advantage anzwa akutotora advantage saidi rake netengeri nhaii nekuti ari kuti haudi baba wangu nokuti anenge azinzwa mukana mwamani mako iwe zvinova zvisirizvo ko baba vacho vakazozvinzwa chii chinoitika pagadzirwa chiya ndozvandiri kuti murume anosara achingoa but iwewe waifanira kunowana kunga unoripota kana kwatedza kugara pasi utaurwa nyaya sezvazviri mumoyana mukomeni noti kuti iwewe utaurire uyu kuti baba vangu handivirana navo handiomuzwa zvanga achitaura arongwana mukomana arombodzokera nemudzimai mumba handiti nachinzwa chimwe chako ndachinzwa checheningiri kaambotengesa petrol yaanayo handiti nemaspezi anawo unodzokera musavapereka I'm sure kuti pane mari yaanayo uye ndopa kuenda kuita liquid cash titizive mamire ekunzi wozikumbone $2,000 but pane stock yakabatwa somewhere handiti isiri kutaura nezvayo inove kutonga yakavigwa nyange ari baba but ari kuzoprotecta ndiri baba handingabvunzo kasinogona kubvunza ndinani naamai but isi toda kuti atava kudari topangochekeserana handizvozvo uyu ngaine notina stock liquid cash then pavanodzoka kudari isusu tinoona kuti pamba ne$2,000 uye atodatokalkuleta wekapo atone $400 something handizvozvo because ati 70 plus 40 already apisa mari 600 yatoko atosangana mswadi mswadi 3 kasiri poka panchokuva nava vagare vese zvakanaka ndobasa ravo taura yakanisa pamusoro pamarapa hongu handinda tinoita zvekudiridzira tine hete chibage yakavhurwa panenge pane 3 weeks vari kundotengesa mari yofuta ndizozoti pabihete iwe taurai sadoko akuwa mashoko ivana kuzora kwauti taurai nehete chibage unofanwa kuziya unofanwa kuziya wogara wakudare pane zvinoita unofanwa kuziya umune munyewo panguwamo vanhu ngapfeke garai pasi pakuti munotaura taurai asi nyaya dzisinozonzwa kuti dzapinda kutoka kumusha kwavo iyezve kuti pane one day rakanya achiti mwana wenyanduva mwana wenyandu andidyira mari asi nokozwa kuti vazopinga pasabhukuku vachivakuzadairosabukuininakuziva kuti zvinhu zvakamira aiwa kamukuru mwana wenyu garai pasi nokubatsire ndakadzomamukuru mukuru munhu ari kuisa matare ese aya mahombo aya haasi mukadzi murume mwana wenyu chibvunze mwana wenyu kuti ari kuzvitirei pomwe ari kuzvidza tomusiyira bhora tomukanyira madhaka manje uyu mukomana ndiakuna dare rekunoka uyu mukomana ndiavera mukadzi baba wako ari kupira mari uyu ndiaida kunyaya kwasabhu asesa dombo ndiavhura kuda uchibage ndiatengesa ada kubvunza 600 asari mukadzi asi avhura chibage asifizire kuitaura ndikamubvunza toda straight answer aunovhura chibagera rungo rokwete ukavhura unani hauna mukadzi changamira ndiri kubvunza bcause tikaita tamba icho one side uyu mukomana akufana akahwina ndakauisaninazvo tinotonga vasingataure vanotaura newe akaremara baba ndo vanhu vedu ivavo zvipo zvinosiyana hongukweti ikurerutse pakutaura hauna kuvhura munda uchibagera wakavhura takavhura boza ndo handisi wani une partner
makasoka kuvura muda mukutengesa chibage amuwane mari kuti chinowanika une mari izvo zvine mari yawadhikileya mukadzi wako amusore naichangamire iwe kuningazoya kodeclare imimi akuwanhuwa avanhu vane mwedzi vasingawirirani ndozoyani imba ndeyani ndeyako arikuisa gepi mumba make ndiyani gepire usotaura nese ndiyani aiwa ndazoona ndaradiraamukadzi akutuka ndarikuisa gepi ndiyani baba ndiyani andini kabati apa anamutongero wandinoita kweniniyo andingazvite sei andingamite sei mwana waridzi mwana waridzi wakuru mukadzi wenyu mwana wani baba wacho mudzimai wenyu mwana wani kaumbati kana munaye mumba mute munhu kana atadza mwana wani mudzimai wani ndiani mudzimai wanoona kuti nyaya anouya achichema anoita kuchema munyama papa wangu kuti ona imwana unyanzmanisa mukadzi wenyu mumba menyu baba wake unozotitonga kuti wewe mwana garai pasi baba mubvunzo wangu uri simple mune mudzimai wenyu mumba menyu aniti akanganisa mungatanga kutsura iri mwana moti mwana womuridzi munotsura kuti mukutsura mukadzi wenyu ndizvozvo kana waiti mwana womuridzi ndingazita sei mwana womuridzi uyo akuya kudavika ndikudzienda patseko auya munodai akauramba mukadzi but fairness yangu ndinisa kuti kana kutengesa chibata wozatoona kuti uyo akuwa ndichasamba ndikuenda kutomunika kesho ayo ndinotangira ikoko kwakukondo kwakauyo chimbomira kutengesa chibata handi ndinogovana ndinonyangarira inini uyu ndiri kutoona mesi dzake kuti abva kumbane mesi dzake kudhara mukadzi hekadzi akanganisa vari munogona inonzi fair play mataura munhu ti fair play muno andizvozvo tinoda kunzwisa zvekufamba sei imi maamesedzere mwana wenda ndiri kupai mukana bata toona baba vakarasika saka ndiri kuti hachada kuna bati kupai chiteerere zvandiri kutaura inini muno mauya kufair play game yakuvokwa iyi tinoda kutamba andizvozvo chirege kutora saidi muri kuona mukuru mukadzi iye anogona kuzogara adhara makuru ake hamunanzvo zvokuti munanzvo munomuvenga kasahana kwaanoii zvinodhakirwani imini ayo ndoda kuti mutibatsirane tisatore saidi endai kumba imini nevana venyama ndiri kuti udzorera kumba musikana inochinja unhu wako iwe ndi kudzokera kumba inochinja unhu wako kana zvaramba munova musi wa 3 moramba namudari kasi usafunga kuti ine handikakulete mari yechibata chitanga kuvhura meso musikana enda kumunda kwakuri kudiwa enda chemujererani toinozimba koisisi kuda kuti tovaikuda kuti kubhabhadzire audio naiona haina chayaburisa imwe yakuburisa misoro anotuka kasi uye hapenge futi angangomukatira chiti uri mbwa yemunhu zvakazodai unorwara here wakazotanga kutepa iwo zvaangatukira zvachoka zvaangatukira zvaungataura iwewe wakazotanga muchokonya ndozorekodi zvinoina ndichava kuzvinzwa ngatitangire panyaya iri panapa ndainzwa nyaya wataura ndazvinzwa enda kuma nemudzimai chimboenda nonyengetedza mbai nadhedha mugara iwewe temboita zvakanaka isati basa reke 600 dollars ungona kumupa kana nhasi aina kana basa rese chine basa kuti vanhu kudanana hakuna here vanhu vakuti havana 10 vakachidya dhora pazuva asachirara vese kwete kamwe chete katatu kana kamwe